Yep. Oh, no, it was me 1 second. Okay. Funny with you. Okay. Okay. Thank you. There you go. Right. Pasaka ndinakatosaba kuda kuona kuti how far kuseri ndiri kuona okay ndingaisa mute echoes natipi I can see you natipi but andinese kuona ida kuona ukadai poto yako nemaplate ako neuyu zvakula tikuona zvakanaka wana isa foni kure newe mbijana tsvaga pekuisa kana kuti tsvaga bhegi chai what if ukaisa inonzi ukaisa foni kana pamubhedha uye kugara pafloor hazviite because handisi kuona chinhu manje oro kuisa foni pauyu pabhedhi pako then woisa plate pacheya chimbogadzisa kuti pabude like this zvandakaita izvi nendichikuona kuseri chimboenda famba tione foni yacho right because hatizodiwi toda kuzoona kuti munhu anobaya sei because apa hasi kuziva mutactic ndakangana kuzotasa handivhure whatsapp yangu tione kuti whatsapp how far whatsapp see tione apo takachinaka Tracy, how are you? Joyce Napea, Sue Rita, Precious Mwanika, Zelipa Mwanza, Veronica Matabire, she said Clara Ogori Alogout. Please say Jeannie Gezera. Nyashishiro. In Nasta Castra 11, member Castris. And it's not look at you, look at you, doing a dog one of Save June. Tatila Chigidi, how are you? Long time. And it's not Leslie, you changed your profile picture. I can see that one. Where is Manjinjinji? And look up. The other one, I think the tumor somewhere cool there. What distance you want that was the most short. I had to join it. We can just say inbox. Tari kweli wata.
Riperi kana kuti hapo pamwe adzoka pamwe asati adzoka. Uya mheno kana akakwanisa kuti joinawo because pana pesa wamutumira lingi anodera. Hey, are you back? Okay. Emerera banda zviri sei sei. Ndakamira vanhu kuti vauye kuseri uku. Ndofunga nhasi vanhu vatoshandiswa ndakasira kuenda. Ndakasira nhasi ndiri very time conscious. Tatione. Takamirira vanhu nyandotsvaga kuti kumbi because kumbi ndakataura naye saka let's see kuti asvika here or asati asvika guys. Apa akaredhiwa handisi kuzoenda ndeisaipi. Enda kutomboridza so blandinati oraiti saka totanga tina manjenjenje zvedu vatanga manjenjenje zviya lokai ziye ini ndiripo saka tinenge tiri 4 guys ndatotanga tiri panamba 4 kudhara. Ndatanga tiri panamba 4 nditori number 4 ndo yacho yangu iyoyo vanhu vakashota ndatova panamba 4 automatically am number 4. Atone kumbi I'm not sure kana kuita because ndikumutumira panhamba idzi saka handizivi kuti kumbi ari kubatikeni. Hey, are you home? Yeah. Kumbi I'm not sure guys because nhamba dzandikushandisa dzanga hadzisi kumborespondiwa saka handizivi kuti ari kuenda. Then handizoti chiredio changu chiri pai tatowana sound guys. Ndinotanga uchibvundunya pai chiredio ichocho chesomutsipedenga. Handizoti ndakachisepi. Mina ndibvise video mbichana nditarise chikamera. Yes, nati I see you Bobo. Imbomirira uripo. Waraiti ndochikupe link pamwe ndototokuza because kumba asi kumuona. Mina ndikupe uku chakuzotekera. Foni yangu yamboita zvimawara ka. Chiyelele. Mina ndikuisire link chiyelele. Guys, inofana kuwana extra ndikukuza kai. Chiyelele. Oh, iwe chiyelele ndisendere message WhatsApp kwangu. Ndoda kuekera. Ndoda kutsvaka uyu. Ndoda kutsvaka inonzi chistirayo. Tinotsvaka chiredhiyo pane news the too quiet kumba asi kumuona. Mina ndikuise iwe chiyelele. Nditumire message kuseri chiyelele. Namba dzikuziwa ndakaseva ndakati chii. Handichazivi mhofu kadzi. Mhofu. No. Iwo ndisendere message ora chiyelele. Right. Ndikatombokuisa apa unotombopinda indobva ndotsvaka chiredhiyo. Okay. Ndakupa link chiyelele. Saka ukapinda ndobva pakamera wombosara uripo. Ndakutsvaga chiredhiyo. Nati I can see you so 4 connected guys. Inini
Ndipa number 4, number 3 anoti ndiani, number 1 ndiri kungogesa gesa kuti atipiya kuna kuda number 1, sister loka pamwe ku number 3 koko. Njenje kuna maybe number 2. Ndazotaka is mwalala nakachoka something. So I go Blandina, if you sorry, I go was in the out sharp Blandina, I'm sorry, but I am also a put the tongue and the cato now. Ciao, I said automatically happen entry. Mandy edem. Look and school nama spaghetti go like table with papi loka sharp. Kamera yako ndaiwoneke ufana kuona zvandakaita apa because zvatiri kufana kuita asiri zvamukufungira imimi ende ichoisa kure tione plate neuyu yachoni zvandakaita apa ndozvatikufana kuona saka change position like kutomboisa kamera nechekure mbichana right chiyelele zviri sei chiyelele ndiri born asi ndiri rastaman widman chaiye right ndakumbobva pada kutasa chiredhiyo changu redhiyo ngaitsvagwe chero tikutoda music chaiyo chaiyo tikutoda mbotamba panapa nhasi guys ndiri rastaman saka musavhunduke henyu ndo zvandogara ndiri ngoti nhasi I'm having a bad hair day. I don't know what's wrong with me. I'm just not in the mood of doing my hair. Saka motongoregerera jaji anofanira kuvhundutsira anti munozviziva jaji anofanira kunge ari serious unonzani Simon anonzi Simon aniko uyu wepa inonzi chiiko amheno ikoko America's Got Talent motongojaira kuti Widman nhasi vari mudhuze zvekwamhofu zviri mudhuze nhasi saka motongojaira kuti ndo zviripo guys mabika here manoodles vana shero tinoda kuona vanhu vachidya manoodles nematoothpicks tinoda kuona vanhu vachidya ko sawira wangu kumbi aripiko jaji wangu judging in the partner in crime in judging aripiko nhai kumbi vedwe ndinohodhiwa nokuseka too much ka ndo zvinozonetsa ndozoita basa rekuseka too much chezvekujaja ndinenge ndakungowumburuka hangu nokuseka saka zvozonetsa at least panombodawo munhu wane anenge ari serious bichana because achihera zvekuita serious zvinenge what have I done? Hello ochera mukundiita sei hapana zvandiri ndetori ready panapa imi munoda zvokutamba neni aiwa ko ipaketi 1 kairo remanoodles pakadzi mapaketi mangani hapana kudzi 4 here apo Jesus is Lord my way naka nhasi munowadya letupika hama yangu ndikobuda kuti anosimudza shelf mirai muone zvenyu kana maona ndaita zvekugarira pasi moziva kuti hazvina kumira umu me guys ndadonerwa nenhingirikini ndini ndadonerwa makadiko aripi manoodles guys tipei manoodles tione I think I have to switch off one of my devices because iri kundidhonzera wifi yangu manoodles aripi guys one packet remanoodles sha mama ariko tanga tisina kuti 2 or 3 I'm not even sure kuti panga panzi mapaketi mangani ya nhasi ndichaonere
ndatombori experimenta kanoodle netoothpick masikati. I was so frustrated. Pedzisira ndisingachamani nemanoodles acho. Kozvizvazvichiitika. Zvichidonha hazvo zvichiita musarinya yazvamheno ikokoko. Aiwe. Nati, please Yes, make tia, one zviri out. sei? Nati, please make one out. What? We've got 2 more people That is joining us. make one out. Sharon is back. Darishaiwa speaker pamwe ndakarasha. Ndachazivi kuti Nati ndakarongedzwa. watoita kugara pasi kutandavara chaiko. Ndakuudzai kuti nditori mugemu, handisi kuita zvekutamba nevanhu nhasi. Hey guys, it's me. Majejeje. Naona waita namba 4 hapa yangu. Mari ndautoishandisa. Mari yacho ndautoishandisa. Yatova pabudget. Nasi tinogona kutongorova takadai chese tiri mubhokisi choroti ari kutanga ndiani achipedza ndiani handiti. Saka tovabika nguva. Ndo zviri kutonyatsoita izvi. Regai tione kuti. Saka guys, makati how many packets per person? I don't know kana aripo kumbi guys. Saka totongoita. Tihelele amene pamwe chakubatsirawo kukuza. Weird. Mira zvako uone. Makati how many packets? Oh my God. Batsira muri kunzira Asi manoodles anoda mvura yakaboiliswa here. Saka takutanga kuboila kamvura dzedu handiti. Let us boil our water. Kopoto yacho. Noodles rolled up to Jesus. Nothing here. Inangu ndiri kudira mvura kubva mujagi umu. Oh. Loka, how far? Ndiri kudira kubva mujagi. Zvaari kufanira kudyiwa chiita kabhosi. Ndakaita experiment nezuro. Kaita experiment nezuro ka. Ndakava kuti kudyiwa chidayo so. Kudyiwa chidayo so. Kudayo zviri very fast. Zvoita kuti munhu akurumidze kupedza kudayo so. Zviri very fast. Kuta even ne2 kudayo so kuti it's more like wakuita machopsticks ka. Kudayo so zviri 2. Very easy kuti munhu akadayo so. Saka akati ndakafanira manjenje nezuro ndikasaka ndaita sei. But zvekudai also zvina basa unogona kudai also zvekudai also wobaya manoodles ako wosimudza kudai ndozvatiri kuita. Zvekudai hatisi kuita kudai. Ye tikuita zvekudai kunge huku kudai also. Mazvona Jombo. Tikuita zvekudai also. Kuita rekubaya here Shero. Ndozvakatoona ndokuti tione winner because zvekudayo zviri easy handikatozvina zviri easy ndakazviita nezuro izvi. It's easy. Hey, pakaita. Manjenje wakutosanoisa sauti hama yangu. Matoothpick aya. Iwe Saka mazvinzwisise rega izvi. Inini ndaibata hamene vamwe. I think mibhutesa pasi udayo so. I think ndofunga zvichaenda kudayo so. Wodi. Aiwa Shero. I think munhu akangogadzika plate pasika. It will make my life easier since I'm one judge because mukasumudza maplate ka munhu anogona kuita zvaungochitaura zvekuscupa in tisingamuongorori kuti ndo zvaari kuita. Yes. So ari ready kutanga hake ndiani apa. Kudai papa chiredio ndazocherawa chiredio guys. Not me. Ayo handiti takuisa mumapoto here kuti amboita mumapoto mvura zveoraita. Handi mvura dzaboila. Hamuna kundipindura kuti mati how many packets? Tikutanga ne1 handiti. 1 atombopere nezvatikufanira kuti haripere 1.
Aiwa guys, but apa pane nyaya apa. You guys are all in different countries. How do you know kuti mapackets enyu akafanana magrams? Takabvunzana. All right. Meton. Dautsvaga mumwe anogona kukuza auya atijoiniwo panapa. Nyasha asiri yangambori mucomment section here. Ndiananga Nyasha, but it's me, Nyasha. Rakadata jaji, but ukamuna anomubatsira achikuza ona. Isitobva tadzikaposera munhu 1 ivo vari 2. Chene mokuza. Handokuza mirai zvenyu muone. Nhasi munonzwiririra. Vamwe ava kutoibva Shero ako ari mumvura here. Chokuisa mvura. Vamwe vaisa mumvura kudhara. ndinoisa mumvura. Shero wadisappear. Vamwe kukoma njenjenje woindepi zvenai Jehovha. Asina kubvunzai kuti mvura dzenyu dziripi. Yangu iyo. Competition yakutanga vamwe vachibhoboilisa mvura. Ko mvura yako iri kupini rikini anonzi anatipi. Matisi Shero. Mvura yako iri kupi? Iyi mvura yangu iyi. Ukwanisa kana pilo pamakumbo ako here because plate yako yakanyenga muzasi. Moda undiise pakasimukira. Dira loka. All right, regai nditsvage. Mina ndikubvise 1 second. Dira mvura mumanoodles loka kwasara manjenjenje ndiye asati abika. Inini mvura yangu iri apa pai. Ashero ndofunga akutoibva. Kuti yangu kufira palive. Akaibvisa hatinozva kuti kababaya kanobva kadambuka kanodhukacho. Ndoona uchakaura apena hako. Ndambotanga ndaikwatisa ini zvandichaitaka ndinoda kuti ndizive ndiri panhamba ndichirenje shamwari ndizive ndiri panhamba ndokutizesa manoodles angu. Right. Saka pandiri kufanira kunge ndiine wachi zvapi. Guys, musadarozve. Shero watoisa manoodles here iwe? No. Ini nangomutasana isi problem. Nangomukaisa number 2 anangabasa nazvo. Chere yawandisa but number 1 handizozive manje. Kuti panobuda sei baba. Uyatoisa pageti yako. Anokaatoibva saka achitongoenda panumber 1. Asati aibva manje. Asati chera ndofunga kuti ndoda tochinja mvura. Ndakuoneka here Shero? Yes. Yeah, wanani. Koma njenjenje waindepi naimi? Manjenjenje ati. Iwo ndiri notesa ako here natipi. Anatipi ndofunga atoibva paari because ndiye aita number 1 kudira mvura. Mukana sita kutanga ngata. Right. Natipi toita go here. Mati? Toita go here. Ko ndiri kutanga. Ndiwo uri kutanga mainini. Chiera foni yenyu iri kubreka. I think wifi yangu iri kuita ichiita manyanisi panapa. Kwanzi ndiwo uri kutanga. Iri kusarira kumashure. Asi Natipi.
kana uri kunzwa shero iri bho. Shero ndiri kumunzwa. Imimi pamuri kuzotaura ndiri kuzopa kuita kamwe kaku scratch. Alright, tanga ndichibatsira kukuza guys. Muona basa ndikuita 2 double jobs kabana hapa nhasi. Alright. Okay, Isa. Ndakumaisa plate. Isa plate. Apa akawanda akomana pauchazopedza netoothpick ndigoreri. Nhasi tinochaigwa natwero kutigere pano. Okay, mama. Era ndakumadraina mvura. Drainer Tony. Yes, I am watching you. Drainer Tony. And then ndichatsva nhasi. Mino zvairi kuita mvura yacho. Madzosere mugaba natipiri. Wovhara nechivharo uchibvisa mvura. Madzosere mugaba wonodraina mvura nechivharo. Yeah. Wagona. Katimbona. Manjenje njaupa. Ndiri bauta pasiri pakamera. Manjenje uri panhamba. Shero avanti manoodles ako atopinda mumvura. Angwana. Angwapinda. Where is the other lady? Natipi, natakutana natipi. Natipi uri kamusoro kachekeka. Natipi akachekeka musoro. Natipi, yes, yeah, okay. Usanyanyipa kuikudza yeah. Oh. Right, Natipi, go. Anti toothpick unayo. Time. Toita pachi naikero. Tokupa chi 5 minutes. Amana kumbe akatijaidza. Iko zvese zvese takuda kutombozwa kuti kumbe aita chi. But chinonetsa chero ndikakutaima ndozoziva sei kuti wadya mangani. Aiwa tinozoona kane quantity yasara muplate. All right. Saka tokupa chi 5 minutes. 1 minute. 1 minute chero hapana chinodyiwa pa 1 minute. 1 minute unenge uchiri kujairira toothpick. Mutaona pazvishande 2 minutes ka dzichatotadzika munhu asina kubaya. 3 maybe 3. Guys, ngati time iri nani guys. Hayo 2 minutes hadzibudi guys. Isa 3 yacho ni yoyo. But arikutaima ndiani manje? Ndinayo timer Shema, don't worry. Ndinayo stopwatch. Alright, go. Yeah, ndinayo stopwatch. Saka ngati wabo handiti 3 minutes. Toothpick unayo. Go. Go. No. Tarisa, it's okay. Tarisa kunobvumidzwa. That's hapana nowadya manoodles. Zvekujobora hapana chinobuda Shero. Take your time. Take your time. Take your time kunoka nudhuiro sha. Nhasi ndaverenga manoodles adyiwa nevanhu. Gonati. 2 minutes. 2 minutes to go, Natipi. 2 minutes, Charlie. 2 minutes. 1.
God, Natty P. You can make it. You can make it. Because you said it to speak. You can do this. You can do this. You are the champion. You can 2 minutes gone. 1 minute to go. You are the one. You can do it, Natty. You can do it. You can do it. Finish. Don't back on. Bye, Shambu. Go. Concentrate, Natty. Concentrate, Zoita. Zoita, dear. Cheroka, no, 30 seconds to go. 3 minutes. 3 minutes. 20 seconds to go. You can do it. Go, Natty. You can do it. 10 seconds to go. 3 minutes. Come on. Time up, darling. Time up. Time up, Natty. Let me 3 minutes. And that's 3 minutes. 3. Oh. Wajga about 4. To my perfect. No. I've noticed a mistake one. Noodles, it's better kuma separator so because kana and antisina uma separator anenge ari start akabatana. Uri kutoudzira vamwe zvekuzoita apa iwo atodyiwa bhajeti yatopera. Next. Natauna kudyiwa so ndikutasa ndakadai natauna kudyiwa because isasata takakubaya haribayiki ke handipa next Chero ane confidence yekubaya wena. Chero anenge akachipractice kubva musi waakazvitaura. Practice is very difficult. Mendise manjenje, are you ready? Yeah. Yes, go. Tilipopa kukukuza. Right, manjenje rega ndikuresetere stopwatch yako. Oh, pot is empty. Right. Toothpick yedu manjenje. Shero, chimboisa manoodles ako tiboona zvamanjenje kuno. Tichimukuzira chaizvo. Right, ndingambosiya yangu ari monkesi time yangu kange yakusvika. Okay. Ladies in pink on the screen. Manjenje, are you ready? Yes. Ready, set, go. Wazana manjenje, jade Noka kama jenje kawana ati dipa I practice ana Shero. Manjenje noka kanizoita mwana wa baba yangu. Yuri kuna mbaka. Kama jenje. Kakanongoseya. Karungo majenje ari kujuda. Majenje. Majenje mira. Ayo majenje mira ndistope wacho. Majenje mira. Iwe uri kunonga nefork iwewe. Aiwa, ndiri kunonga udai. Tiri kungouyawo Oh. Ayo majenje muri kuita mabreak game rules. Hai. Tiri kuita nai. Majenje uri kunonga nefork. Ndiri kuita baya. Bora. Ayo majenje ngawasadai so. Ndiri kuonawo. Kachobaika shuwawo veduwe. What I continue, yes, watch here, you continue it on.
Continuation. Nditange. Vajenjeje. Ezvinoti akuti kuongorora manje. Nditange. Enda wachiri kufamba shamwari. 1 minute down. Go manjenjenje. Kuwadi concentrate paka 1 chaiko kari mukona so. Manjenje. Wazalazo manjenjenje. Zakurambaka. Chokuisa pampanda. Pada chawadika manjenjenje. Pada chawadika. Manjenjenje. Pada zori kutsumudza. Ndiri kusimudza kani. Oh. That's good. 2 minutes. 1 minute to go, manjenjenje. Ndakutanga kutarisa wati ndiri busy ndakatarisa manjenjenje zvangu. 2 minutes on the dot, manjenjenje. 1 minute to go. Mukati mukachinja side ndokuti zviite. Hanzi inoti zebra iyoyo. Inotsvaga mapurani. Ndiraone. Mhuka yesango. Totsikika tunonyepa. 2 minutes 30 seconds to go, manjenjenje. Uya nazvo andaitiwa zvaramba kusumuka. Zangu manje 10 seconds to go, manjenjenje. Manjenjenje wadya ka3 kopanda verega 3 handadya kamwe izvozviwe. 4 3 minutes down, manjenjenje. Stop. Hanzi stop manjenjenje. Uya Blatina. Kuzvo zvakaoma zvizvi. Indosaka ndandati 5 minutes, guys, because 3 minutes. Right. Loka first stage yatiri kupfuura ikapera takuita zvokubata takaita kunge machopsticks. Okay. Second round. Last round ndo yekudai yekuscupa. All right. Yes. Right, Sister Loka, where are your noodles? I can't see them, Lavi. Are they cooked and ready to go? Please send your noodles. They're going to drain them, Vura. All right, drain mwana wamai. Chero wabika manoodles ako here? Yes, they are cooked. Are they cooked enough? Praying kuti this first round ndibayewo ndikunde vana veIsraeri. So far I think so far winner wedu so far tisarwa ne2 contestants. Winner wedu so far was the first lady. I'm sorry, I can't remember her name. Nati P, yes. Manjenjenje vango so far yes, Loka. Yes. Got toothpick, Sister Loka, and they know my toothpick. Yes. Tochitanga here. Vekukuza muripo here. Are you ready, Loka? Can I start my watch? Ready, yes. Set, go! Go, Loka! Duro, Loka. Concentrate up one, Sha. Concentrate up one. Hello. When the noodle doesn't love you. Look, and the local parkusumudza sha kawani. 30 seconds gone, Loka. Yes, Loka has got the idea. Yes, keep doing that, my sister.
Keep doing that. Yes. 3. Keep going, Loka. Keep going. Iwo ndiwanyatouya neidea chaiyo. Inini zvikaita izvozvo zvikuza munhu kuti andidye guys. Hello. Wanga, you had got the concept correct. Use that concept. It was working for you. Loka. 2 minutes to go, Loka. 2 minutes to go. 2 minutes, okay. Loser. Loka. Loka. Ndavana bachi 5, 4 ameno iko koko 4 or 5 ameno regati kuise pa 5 ameno iko. Loka akadonidza wena asha. Ndakupa wani kuserishandisa iroro. Yeah, Loka somudza kawani chete. 6. Gonna kota mirere dai Loka. Hey. 2 minutes gone, Loka. You can do it, my sister. Kota mirere, yes. Loka arikugona. Godo, my sister. 8. My way zakusvitsa ku10. Wondrukangana utarisa watch. My way 2 minutes 30 gone, Loka. You can do it. I said 9, I think. One more. I give you 30 seconds, Loka. One more, my sister. You can do it. Woo! My was 10. Yeah! 2 minutes 50. You still got 10 seconds to go, my sister. Woo! 55, 56, 57, 58, 59. 3 minutes down. Winner wedu Loka. Yeah, so far. Tina winner wedu Loka. Shero kaita good. Azvibude mwana mai. What did she Loka? Achadi kutitaudza. So ndakutoita chikotsoro nokukuzira vanhu. Kundikuza Sheroni. Kana gaba ranga risingacharidzwi. Loka anogara okukuzawo. Handakukuzi kuti undikunde sha. How does that make? Ndarota Loka aenda kumba nemari ndairota iri kumba kwa Loka. Zangu nasindonakirwa ndikazvirenga pano. Aibhere maNoodles, sister Shero. Don't talk to me. Talk to my lawyer. Azina Shero tofana kumukuza tese because Loka iweka manje ndaiwana trick yangu hausi kundikunda mira uone. Ndatokuronera chiplani. Mira uone mushashamisika mese anti maNoodles ndangu ndoita zvandonda nawo. Okay. Mira imuone. Mina right, ndatisiye munhu handikuzewo ndakuti ndamukuzawo. Ndokukuza Sheri kukuza. Right, sister Shero, toothpick yenyu iripi? Yes, plate yenyu iri papi main Shero. Aiwa, koma akuita nezvechiizve futi. Ikuonekere? Iri kuoneka, hani ndiri kukuona, don't worry darling. Are you ready? Yes.
Okay, on your marks, get set, go. Kwatutupiki yanga yatodona kudhara. Tanga Shero, handei nayo Shero. Hey, God. One. Shero tactic ndikukaona bunny location two. Mai mwana apa kari kuita kudhonza zvakareba mai mwana. Go Shemiro. Go Shero 3. Gorarindo. Ndiri kuverenga, don't worry. Tactic uyawona vanga vachipractice game. 4. Yes. Go Shero. Go Shero. 1 minute down Shero. 2 minutes to go. 5. Hey, Shero anenge achatitorera mukombe. Loka tinenge taakuzotorerwa mukombe panapa. Panenge paita zvetight competition panapa. Nhaka gore rino mari inoenda kutyrant. Naka. Yes. 7. Yes. Tiri kuverenga Shero. Tiri kuverenga. Don't worry Dali. Don't worry. Go Shero. Vauya vakagadzirira. 1 minute 30 gone Shero. Go Shero. 8. Hey. Shero anga akagadzirira guys. Shero ari kuziva zvaari kuita. Kana kuti nditi manoodles ekutyrant anodyiwa nematutupika handizivi hangu ipapo. Go Shero. 2 minutes down. You've got just 3 to go to beat the current leader. 20. Go Shero. Sister Shero gavasvika ku20 chaiko ndokwandiri kuvada. Bata zvakanaka. Shero, time is moving. Shero, time. Go Shero. Time iri kuenda 9. You've got 30 seconds to go Shero. 30 seconds to go. You have to take 1 to 10. Change kakamwe 1. You still got time. You still have time. Go Shero. You still have time. Hapana zvawadya uri kunyepa. You still have time. 10 seconds to go. 10 seconds. 5 seconds to go. 11. Time up. Time up. Yes. Saka. So far, according to my statistics, guys, I think you should add all of them. Ndikupei kuti awina pane chinochikamu ndiani. We need Manjenjenje and Nati P in the picture. We are back. Shero ka. Shero Zvamoita akubvita guys. makazviwanepi? Zvamoita makazviwanepi? Ndakaona mutactic wacho. Shero has been practicing, guys. Isusu tichigoswera takavata Shero akachipractice. Ndikutosha kuti sei vasiro takadecide that it is the most difficult one. Ndakadzoka mumba usiku nezuro iwe. My decision. Number 1. Unonoka ndatofara. Number 1, ndi mining Shero. Number 2, mining Loka. Number 3, I think there is a tie between my Nati and Manjenjenje. I think I need a book.
takudya chaiko kudya kuskupa here so mukuda ipi mimi ngawadecide muri kuda yekuskupa here natipi kana kuti yemachopsticks chero isusu chero zvese tinodya chikuru kudya hapana vambosara vachidya kamubackground hatina aiwa hapana ambodya rimwe pake bcause tushoma shoma kuti munhu akangoti 1 anotopedza tushoma utushero parekerapo guys munhu 1 kuti ngarara are you sure akawanda ya toni yako shero quantity yako inenge yakasiyana neyevamwe why difference in maplates maybe plate yako but akawanda with the toothpick I think akawanda dayanga iri fork type right saka totanga here panyowani guys asi first round awina ka second round first round wawina sero second round saka taakudya so manje decide for us second round todya takaita sei takaita kunge like bc here ari 2 matoothpick kudai also nge machopsticks or 1 kudai also I think tikaita machopsticks handiti and then last round toita yekuskupa so okay saka who is starting natipi how many natipi how many minutes handiti taakuredusawo maminutes because wane zvitanda 2 saka taakuendawo pa 2 minutes 2 minutes akawandisa easy guy 1 minute iri easy kuna anogona kubata machopsticks tikaendedu tipei pa 2 minutes then next round tozoita 1 then minute. The last round ndo yatoisa rimwe packet toita 1 minute atowina tese ndizvo here mainshero kuti 1 minute because iyi munhu wese anowina guys kuti kudaro what do you think guys wona ikandodawo so ndongodawo so asiri zvere hanti tiri kuita aiwa sirizvo that's not how chopsticks work anotandira sei machopsticks acho so anenge akadai odi uchinonhonga udai saka 2 minutes wakabata nemachopsticks yes 2 minutes oh my god ndambozvipractiza wononhonga like yeah apa ndo pataakuchizokuwanawo apa chero very good saka unonobata wakadai we're not scooping uri kunhonga nematoothpick wakadai so ari 2 yes kuita unge matuza zvatodonha zvitoothpick zvashero nhaka zvavhunduka like So- this here like this ndiwatanga saka ndakatangana natipi natipi wacho ari kutobvunza kuti like how saka muna manjenjenje atanga saizvozvo since manjenjenje ari kuziva zvaari kuita ngatitange tozouya kuna natipi yes right manjenjenje are you So 2 ready minutes. 2 aiwa minutes. shero hatisi kupractiza pascreen ka mnaendise kwenye pachaja saka 2 minutes 2 minutes manje chero ari kupractiza kuseri kwandisi kunyatsomutrasta zvakanaka manjenjenje ngatitange gasha 5%. are you ready manjenjenje yes I am wait ndigare nemaextra toothpick kuitira kuti akadonha alright hanti muri kutotora mahints vamwe vacho right on your marks
Get set. Go. Hausi kuskupa manjenjenje. Uri kubata bata nechigero. 1, 2. Aperia. 3. Go manjenjenje. Kome magaba vainde before. Go manjenje. Chapo manoodles anoita katikeke ke5. Waneta nokuimbira vamwe ka. Go manjenjenje. 6. 30 seconds down manjenjenje. 2 minutes. 2 minutes. 2 minutes. 2 minutes. 7. It's difficult. Go manjenjenje. 8. Go manjenjenje. Hande inazvo. Hande muri kudzidza hangu wacho. 1 minute down manjenjenje. 1 minute to go. 9. Amheno ikokoko. Amheno nhamba dzandiri kutaura. Manjenjenje hapana chawadyapo sha. Ndovhura muromo ukaita nharo. 11. 10. 11. Go manjenjenje. 1 minute 30 down. 12. 13. Maziso angu arifanira kunge ari panzvimbo 240. 1 minute 30 gone. 15. Manjenjenje ari kuita kuwakatsa manoodles. 16. Hamheno ikokoko. Vedu mundibatsirawo pamanhamba 70. 18. Go manjenjenje. You've got 10 seconds to go. 19. Shero erenga hedu. 5 seconds to go. 20. 21. Stop. Shero waita kuita kupindwa nechando. 21, 22. Manjenjenje tombomisa pa 22. Waneta kamanjenje. I don't even think Unozwa kuti chinonetesa chi. Uri kushanda but hauna chauri kudya. You see but you don't eat. You're on a seafood diet. You shall see it, but you shall not eat it. Apa pfungwa dzoregister apa hapana chiri kuuya chine musoro. Iwe. Nati P. Tiri pa 22. Can you beat 22, Nati P? Can you beat 22? Hana yambutsu. Bodi rimwe paketi apa. Manjenjenje sanobika rimwe paketi ipapapo pamba pako ipapo handiti dali. Iwe, ati ezvinotata kuita ekukupa here paround 3. Ekuskupa ari easy manjenjenje. Bika another packet. Ekuskupa ari very very easy. Saka toita marounds mangane ekuskupa. Ekuskupa ndio pa 1 minute but tikufana kuti atasiya plus 1 next packet. Plus 1 packet. Saka ngatipindei mudariro naNati P. Why are you doing this to my life? Sister Nati P. Wapinda mudariro. Ngadei na Sister Nati P. Manjenjenje atibobika rimwe packet side kwake. Kwa vamwe varimo 1. Wala ndipinde. Aiwa, I mean kuti zoni vangu sina kuburisa vamwe. Oh, ndokuti tipinde isusu next right. It's okay, unokwanisa kupinda ndabadza jagi riri kuita noise. Okay. Saka pinda hako mainshero. Pindai mudariro mainshero. Alright, Nati P. Okay. Someone. Tikuza. Alright. Unongotikuza shero.
Okay. Inini guys ndiri kuita mabasa 3 ari kuwina mari ari panonitumira $10 cause ndiri kuita mabasa 3 time keeping, looking at you, counting and kuzaring. Right, Shero wapinda here Pasei. machopsticks, you are like unoona chigero zvachakaita Shero kudai so. This? Zvakaita, yes, and you are picking like this and scooping up. Usatena so. You just pick. So, like this? Yes. This? Hey, wagona. 1 second. 1 second. Manje nje unenge wabhita vanhu panapa iwewe. You have set the bar too high. Wow. Timer. Are you ready? Yes. On your marks? Yes, I'm ready. Get up. Manje una microphone. Oh, please. Are you ready? Yes, one your phone here. Are you ready, Shema? Yes. On your marks. Get set. Go. Go. Kutiba. One. Yes. Kuti metsu. Kuti bo. Kuti tsengu. Kuti medu. Kuti potso. Kuti idye mepo. Kuti zame kubaya. Kuti exactly. Kuti tsengu. Kuti baye. Kuti nje. Kuti nje. Kuti set the bar so high. 40 seconds gone, Shero. Don't pick it, Zadona. Kuti trouble. Kuti trouble. Kuti trouble. Kuti bo. 1 minute down, Shero. Kuti bo. Kuti bo. Kuti bo. Kuti tsengu. 7, Shero. You can make it 8, Shero. 8. What 8? Shaiko is over 10. Kuti bo. Kuti tsengu. Kuti baye. Hapana chawanhonga chapa. Hapana chawanhonga. Mwanasikana apo ati bo. 1 minute 30, Shero. 1 minute 30 down, Sha. Kuti nje tupikira dona kana kuti tupikira baya munhu kana kuti bo. At least wasvika pa 10. 1 minute 47. Kuti zame. 10 seconds to go. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. 2 minutes. Out. Stop. Manje is still in the lead. Saka nechata tine left hand kapana akutya. And that's 14 guys. 14. Hanzi 14. Ainda ndichipotsa kakuverenga ndechimbotarisa watch. 14 years. Right. Saka ndakuenda unobika manoodles angu. Yeah, manje you can exit unobika manoodles. Takumbopinda na sister Natty P. Natty P in the house. Yes, Natty P. Yes. Are you ready, Natty P? Are you ready, Sister Shero? Mopota muchindiverengerawo kamadyiro ari kuita Natty P apo. Guys, maziso angu anenge akatarisa zvinhu zvakawanda handiti nhaika. Aiwa hatisi kuskupa Natty P. We are picking like this. Yes, like this. Downward. Yes.
saka you have to make sure kuti uri kugona kupika netuma toothpick twako itotwo. Yeah, very good. Are you ready, Natipi? On your marks, get set, go. Uyo Natipi. Natipi auya kuipa guys. Uita. One. No, Natipi, don't scoop. Pick. Nati. Yes, you're supposed to pick like it. Don't scoop. 3, Natipi, don't scoop. Toko disqual. Natipi, I'm pausing you. You're scooping, you're not picking. Natipi, don't cheat. Ndadzosera. Ndamadzosera. Your toothpicks are supposed to carry on looking down. Todzoka. Nayo. Tapa 4. Naye Natipi. Hade nayo. Toothpick inotokujigisa waya. 5 Natipi hande nazo. Hande Natipi. Hande chone. Toothpick ramone sati moto guys. 6 Natipi. Ameno ikokoko guys verenga ikokoko. And 6. Natipi, 1 minute gone. You have 50 seconds to go. 1 minute, please. Natipi, hande nazo. 1 minute 20 gone. Natipi is 8. Ameno ikokoko guys. Verenga mu comment section umoka. Count. Anzi. Apa number 9. 9 Natipi. Rova 10 ubate sister Shero 10 and you've still got 30 seconds to go Natipi. Hande nayo 11. Yes, Natipi is getting there. Yes. Hande na toothpick rako brasafi 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Yes. Stop! Stop! Iyo haisikutombopinda. Ndadzosera. Guys, comment section Natipi asvika panambani. Susan akachiverenga. Susan. How's 15? Jesus, how come? Ndaskupa pakawanda mamusingandioni. So far we have Manjenjenje in the lead with 22. We have Sister Natipi with 15. And Sister Shema with 10. 11. Oh, sorry, sweetie. 11. 14. 14. Une 14. Hey. Say comments. 14. All right. Ndikaenda mu comment section handizombotaritsi zvakawanda. Tadzoka na Sister Loka. 15. Ini ndaita 14 idzo dzanyorwa na uyo. All right. Whether times 15. All right. 15. Yes. Batsela ukanda. Spirit of failure in the name of Jesus. I say number 1 for me. Paita zvemunyengetero pano. Sister Loka. Maibata togona kukudisqualifyirai kuskupa. Have you been practicing in the background? Yes. Makuda utanga. All right. Right. On your marks. Get set. Ready. Go. Andaina Sister Loka. Yes. Toothpick Sister Loka vanenge vanombodya kumasushi uko. Vari kuita kunge vari kugona zvekuita zvemachinese. Sister Loka, do not disappoint me. Yes. 1 Sister Loka.
Yes, Sister Loka vari kuuya nazvo. Sister Loka vanenge vanodya kumakula. Ndiri kuvaona zvangu kamudyiro kavari kuita ndeke kumaChina. Akoma toothpick ari kuenda kupiko. Sister Loka, Jesus, half of it was on the floor. Comment section, please count for me. Ezai kuchidzira, and we have 50 seconds gone, Sister Loka. Takunopinda mu 1 minute, Sister Loka vari kurwisana nematoothpick avo. Handei tione na Sister Loka, Sister Loka, Sister Loka. Comment 1 minute down, Sister Loka. 1 minute to go. Handei tione. Hey, Sister Loka ndiri kuvaona vachidya sushi zvavo vakabata machopsticks acho iwawo. Sister Loka zvimwe zviri kuperera pasi. Mudikani. I hope Nati P paari ari kubika rimwe packet rema-noodles rake in the background there. Sister Shema, I hope muri kubika rimwe packet renyu rema-noodles. Sister Loka, 1 minute 35. 1 minute 35, Sister Loka. Ndatokangana zviya paya kuti ndofanira kunge ndakatarisana newatch. Manga muchatozorova zvenyu 10 minutes indichingovawata. Right, Sister Loka, tahapa 1 minute 50. Right, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Half of it zvaperera pasi. Time yedu yaSister Loka. Some people I know, some just want to fix me, but I just want to win. Some people. Asina kukushidzira Loka, kusatenda, kwasina chikukushidzira. Don't worry, Jera. 15, 14, you're 15. 15. Saka tokupegai pa 15, Sister Loka. Saka Sister Chero is currently in the last position. Toppings are Sister Loka na Sister Nati P vakaita tiebreaker apo. Vari pa 15 toba tati manjenjenje. Ndiatora mukombe. Manjenjenje watora mukombe. Zebra yatora mukombe muka yesango. Mungamudiri manjenjenje mwana wangu. Brother yangu guys, moresa brother yangu imana box rema nudu varungi yapani. How are you, brother? Motion. Motion. Zvino hanzvadzi yako iri kudyiwa panapa, iri kutadza kushandisa zvitutu sha. Uyakuzire hama hanzvadzi yako panapa Motion. Last round yedu, guys, mabika here rimwe packet. Guys, mabika here rimwe packet. Yes, are we all ready with our packet? yes. But guys, Tozokuita number last. Ndoda kubvunza guys, patiri kupedza this last one. Tinozogeja sei kuti vari pa top 2 ndevapi, top yakira vakupesira ndevapi, tinozogeja sei? Because yekutanga iye handiti yawinwa naChero. Yaita number 1 mune yekudhodhonya, then manjenjenje yaitawo number 1 mune iyi, then iyi yatakupesira, tozogeja sei manje, tozofamba sei pakuti tichichuza kuenda kumafinal? Togona kuti vachaita I don't know. I think it's not going to I don't know. Kueda kuti zvepa number 1 nezvepa number 2 nezvepa number 3. Then tona kuti ndiani ane points akawanda.
Pana achiri kuwaziva here mafigures acho. Comment section kuti vanhu comment section fanele kutiudza kuti zvichajajwa sei. Handei last vakagadzirira. Anchinyora. Well done. Mukati hamusi madhuve. Indiri Mukati hamusi madhuve here kakungwara kakande kana madhuve. Hamusi madhuve sister Loka. Ndichihelele chihera kudzinza kwavo kuna madhuve asi. Azviti ibhofukadzi iyoyo. Kana kudzinza kwavo kutori namadhuve. Azvichina Shero. Ndakusama njenjenje first. Saka ndichiisa mamwe acho. Yes. Zvino anopisa ndoenda pamusoro maiwe. Sanganisai. Ndakusama njenjenje ndini. Angu nari plane rega ndipomesa cooking oil nditadiwo. Jesus. Ana sister nati muna kaunta kuona kuti ndadya mangani. Saka one toothpick this time. Yes, one toothpick. Yes, not akutigeta kuti wasara nemangani muplate. Yes, so amount yasara muplate. Shero ndibvisirawo zvecomment yaMotion. I can't see manjenjenje's plate. Yes, thank you. Thank you. Right, Sister Manjenjenje, are you ready? Yes. How many minutes? 1 minute. This is the easiest and it's going to be 1 minute. Okay. Anditika, tabvumirana? Yes, boss. All right. On your marks, Manjenjenje. Get set. Go. Nasi munomedza mukazvirega Manjenjenje. Mwana wangu wandakazvara ndiri ndega, wanari ega. Handei nawo manudhurusi. Zvinonzi zvinhu zvechirungu izvi. Zvinhu zvechikuwa. Handei nawo manudhurusi. But guys, tikada kutarisa kuti muplate munosarei apa tinogona kungowachiswa. Manjenjenje zvazara pahembe 30 seconds down Manjenjenje. Handei nawo. Handei nawo manudhurusi Manjenjenje. 20 seconds to go Manjenjenje. Handei nawo manudhurusi. Usatarise zvako kuno Manjenjenje. Concentrate on your eating. Yes Manjenje. 10 seconds to go. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Stop Manjenjenje. 1 minute yako hiyo. Half a plate yasara. All right, Bodia. Nati P. Sister Nati P. Hi, Yes. darling. I very noodles I'm Sister Nati good. P. Can you beat They Manjenjenje? are ready. Mukae sango. Oh. I'm ready for my JJJ. Let us go, Sister Nati P. On your marks. Get set. Ready. Go. Now Sister Nati P. On your go, Sister. My way. Izvi hazvidi kutsenga izvi mwana wamai iti ngoita uchimedza chete iwewe.
medza chete uchienda hazvina kana nebasa rese nekutsengwa izvi maiwe zvangu zvinoka nakajesu gore rino ndicha 20 seconds down sister natipi hande nazvo skupa iwe uchienda hazvina kupiwa limit yekuti unoskupa zvakawanda sei 30 seconds down sister natipi hande ina isa iroro mumuromo sister natipi Noodles haritaki kutsengwa 40 seconds down sister natipi yes sister nasi majejeje wabhitwa 10 9 8 7 6 5 4 2 1 stop saka watoverenga kuti adyiwa here kana kuti haana kudyiwa Natipi warova guys. Natipi warova. Jesus. Natipi warova guys. So ndakabona munhu achidya noodles this fast. Sister Natipi wanoqualifya kuenda kuOlympics noodles. Zandichaona pano. I've lost manjenjenje ndakaudza kuti muda ndijairira manjenjenje ndoirashumba ini. Ndo inonzi mambo wemusango chaiwo. Mambo wemusango havataidzi chikafu, havajaidzi chikafu, pavanongoona chikafu chete vanotochionera purani. Sister Shero munamato wapera here mukona umo. Sister Shero hamena zvavari kumbopura. Vari kuvaviwa nei? Vakuvaviwa nepahuro. Vanenge vari kumbodya mamwe manoodles kuseri. Tida kuona plate yavo ngavadzoke. I think kuona zvandaona apa. Jesus, I need to calm down. I just need that culmination. Museka. Ukudandisekere izvi. Ukudandisekere izvi. Wakuchinja sketi, zoda wakachinja sketi Shero. Dai asungirira riri Zambia. Natipinda bvuma hangu. I surrender. Masarenda here. Surrender. Tichatotaura nevemaCommonwealth kuti vatomboisa competition yemanoodles. Togara takawina. KumaOlympics ndiendesei ndokumiririrai Zimbabwe yese. Haiwa unotomirira Africa yese. Africa yese. Zvandaona nhasi ndakambozviona. Asi kuchingwa maamusiko. Akuchingwa ndamusipo. Saka hamusikundiziva chihera. Ndosaka muri kudaro. Unoziva kuti chii kana tipi ndadherera kabhodhi kadiki handina kumbokuisa pamupanda wokusvika kudya big engine. Small body big engine. Competition nani na Tinashe akandibvita ane apa. Nekatikitiki. Shero wachinja Ndasunga Zambia mai vangu. Maybe zvinotipa motivation. Andakudzai kuti beta kusunga Zambia. Zimbabwe chaiyo chaiyo.
muone manje Zimbabwe. Alright, ukati zikuigirera ndipinzei ndipedze nazvo. Loka is on mute. Oh, Loka. Right, takusara na sister Shema. Ndiani ari kuda kukudzira Shema? Ndiani ari kuda kukudzira Shema? Aiwa, ane uchikurova. Sister Loka. Aiwa, Shema, aiwa, Shero, aiwa, akan. Aiwa, Shero, asa. Regai nditsvage stopwatch yangu muchiri kudecide ndiani ari kupinda mudarirwa. Saka ndiani ari kupinda guys? Alright, it's fine. Regai ndipinda. Right, Sister Loka. Vari kupinda. Yeah, itakuti kupukutaziya kudai o. Yeah. Dai mama, mozati guys, dai mama tsvaga mabhipi. One minute. Okay. Right, on your mark. Sister Loka maisa rimwe packet here. 2 packets. It 2 packets idzi Sister Loka. Tikudya 2 packets izvozvi. Yes. Izvozvi rari original packet renyu handiti ratatanga naro riya plus rimwe 1. Okay, I thought kuti ndisanobika then ndozodi. Mira nditanga. Natipi adya 2 mapakets here. Natipi. Natipi aisa rimwe. It's 2 mapakets. Aisa rimwe Natipi. Shero abika rake ndakamutarisa. Although plate yaShero yanga isisina chinhu handiziti zvaindepi. Ndasanganisa kuti zvidziye. Alright, it is saka Natipi namanjenjenje mokuzirawo Shero inde ndakatarisa watch. Okay. I don't know why. On your mark. On your mark. Abva adonha Shero wacho. On your marks, Shero. On your marks, get set, go. Ndiye Shiro wekwedu anodyawo manoodles netoothpick. Ndiye uyo Shero, go Shero, my way. Kuti kapu, kuti tsengu. Uyo Shero, go Shero, serious yake chete, my way. Kana kuma Olympics anosvika musikana achingodya zvake manoodles asingaseki. Go. 30 seconds down. 30 seconds, sister. Idya itonei nawo naro nodo iro. 40 seconds down. Nhasi rinoona nhamo. 10, Go, 9, Shero. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. 0. Go, Shero, go. Shero akachingondonyera mumuromo. Akana. Zvakaoma. Saka so far winner wedu so far tasarwa necompetitor wedu 1. So far our winner is Natipi, tasarirwa necompetitor yedu 1 Loka. Sister Loka. Yes, Sister Loka. Add those to your plate of noodles. Tasarirwa nemunhu wedu 1. Sister Loka. Sister Shero marikabva here mukona umu?
vari kubotura befu vasiyei. Right, vane zvavasara nazvo muplate. Ndine one more surprise round riripo. Musadye zvasara mumaplate naika. All right. Okay. Just for the fun of it, while we're compiling our results, I have one more round just for the fun of it. Handiti naika. Eho. Ndiani ari kukuzira sister Loka, sister Shema, vari kukuzira Loka. And I don't have the power. Sister Manjenje, Kuzdi, please. Sister Manjenje, Kuz, please, yo way. Kuz, please. Are you ready, Loka? Sister Loka? Are you ready? Yes, I am. Do you have your toothpick in hand? On your marks, get set, go. Ndiye musikana ari kubva nepaSouth Africa pamusanze uyo ari kudya noodles netoothpick. Go! Go, maiwe, maiwe, maiwe. Go, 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 sister Loka. Naro noodle, iro. Zadzai mukanwa, zadzai munozotsenga later. Idyai, tonei. Go, kuti bo, kuti tsengu, kuti bo, kuti kapu. Woo! Yeah! It's a go! 30 seconds down. It's a go! Naro noodle iro. Noodle rikati handirambe ndinotera. Naro noodle iro. Mutsenge zvenyu. Noodle raoneswa nhamo pamusanzi. Maiwe, sister Loka, maiwe. Eating competition. Makamirira Africa, yes. 5, 4, 3, Count 2, down. 1. Stop. I thought this stage is easy. That what is Zakapate Joe. Zvakapata sister Shero. Zvakapata mwana wamai wangu. Right. Mu comment section tokumbirawo zvemuti compile kuti who do you think was first, second and third. In the meantime, to my 4 contestants, ngatimboisai zvedu matoothpick edu pasi. Sister Loka mamedza here zvazviri mumuromo. Good. Ngatiisai zvedu matoothpick edu pasi with your plate in front of you. Right. Iye zvino hatichashandisi toothpick kana maoko kana chii. Munhu akushandisa muromo wake kupedzesa manoodles ari plate make. Maiwe. This is a bonus round. I'm giving you 1 minute kupedzisa zviri plate mako. Natipia winner this last round. Saka Natipia handizvi titomuita sei because twanatipi twasara tushoma. Natipi magrams ako atanga ari manganiwo. Tunhu twako turi tushoma iwe. 60 grams handi ndo atikataurirana. Oh. Hey, let me show you. Saka uri chigayo wena. But inini ndine 69 grams. Ndashaya 60. Mati kutsemura Unoona here? mamba sei. Alright, Sister Loka. Mapaona here pakanzi 60. Tapaona daughter. Saka guys, apa taakuchishandisa muromo asi Sister Loka tongovapinzawo zvokungoratisa but havamo havo muround. Tangoda kuti vapedzise because your quantity Sister Loka yashoma stereki. Saka ngativabvisei yosara inini namanjenjenje zvite fair. Hatidi kupiridzira vanhu. Ko Loka Loka plus ake 69 giga.
Saka Loka anopinda muround because akaachira akawanda. Okay. Saka nati P tombokudonedza sha. Wambobuda muround sha. Wosara hako uchipedzisa manoodles ako. Vanhu vari kuti Alright, sweetie. Koshema waendepi guys? Ndiripo. Ndikuti vanhu vari kuti Aloka akawandisa. Aloka ma69 grams angu anatipina manjenjeje ndo ma60. Saka Alright, saka ndopaloka ahead that day. I don't know. Kana ndimogona ngoti padzimwe Ndopaloka 20 second head start. 20 seconds apo kusedzo. Oh. 5 seconds. Aiwa 10 dzekudya netoothpick ka. Wozodi. Wozotanga nemuromo. Alright. Saka 10 seconds dzekudya netoothpick. Alright. Saka handei oni are we all ready? Tukutangira naye here. Aiwa Loka ndiye ari kutanga. She has a 10 second head start. Saka ndakuudza. Makes sense. Saka mokuzira Loka guys. 10 seconds. 10 seconds Loka. Netoothpick. Alright. Yes. On your marks. Get set. Ndiani ari kukuzira Loka? Go. Go Loka, go Loka, go Loka. 7, 8, 9, 10. Stop. Yay. Stop. Right, I want to stop. Pano pane zvigayo zvevanhu pa. Alright. Right. Zvino taakuchitanga kudya nemuromo manje. Munhu nefesi yake muplate imomo. How many minutes? 1 minute. Okay. Unless kana muri kuda 30 seconds. 1 minute. Koshero ari kudona. Ndiripo. Ndogadzira chair yangu zvakanaka. Alright. Manjenjenje, are you fine? Plate pasi, hapana anonhonga plate. Plate pasi. Plate pasi, hapana anonhonga plate. Ndikudya sembwa yene. Sana bhoki. Ndikudya sana bhoki. Akomana imi. Saka iyi 1 minute handiti. Njena rutanga. On your mark. Hai muri kungoita mese ndakakutarisai. Maiwe. On your marks, atanga. On your marks. Are we ready? Yes. Get set. Go. Go. Shero ari kuuya nazvo mukonomo. Manjenjenje handeina. Loka chigayo umana. Loka chigayo please. Loka wapedza. Kwainini kuzokangana kutarisa time 20 seconds gone wasikana 25 seconds gone. Sister Shero 30 seconds gone guys. 30 seconds dzaenda. Manjenjenje handisi kuona uchipinda paraundi iri. Shero ari kuuya nazvo. 40 seconds gone guys. 40 seconds dzaenda. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Don't name a manjenjenje stop.
Njenjenje fesi yose ma-noodles. Guys, imwe imvura mudzikise ma-noodles. Imwe imvura. I encourage you to drink water. Ndidzoserawo TP panapa. Nhasi ndahoseka veduwe. I think it was a tie. Book of Records. Mapedzerana namanjenjenji. Hold me. Kona TP hausati wapedza plate yako. Chipedze saiwa Maiwe. Mamwa mvura here. Nane ndinogeza meso. Yes, please. Zvandichaona pano. Imwe zvataita last time. Ma? Ndavamwe mvura zvatikaita last time. Handina kana zvigubhu zvese takarasha. Ndogeja nei? Handina zvigubhu ini. Hamuna kapu here sisero. Kapu yacho manje zvozofamba sei? Hanzi kukomesa njenjenje hamuna zvinhu here. Mune tushoma Shero tione plate yako. Saka yamanjenjenje yasara iine zvinhu. Maiwe. Manjenjenje. Wabhitwa naShero. Really? Manjenjenje wasara uine zvinhu muplate. Harimwe. This time manjenjenje. Shero apedza guys. Number 3. Makorokoto. Right, comment section. Next, Tony. Comment section. Sister Loka, I think ndimami nemaresults edu ama muchinyora pasi aya. Ndanyora kutanga nechitu because ndwanga achiverengwa aya mamwe handiti anga asisaverengwe. Aiwa rekupedzisira ranga richiverengwa. Palast round naTP ndiye aita number 1, number 2 angari Loka, number 3 angari manjenjenje, I think, if I'm not mistaken. Number 3 hanzi pana Sharon. Ndiwo ngori number 3. Ndipo naTP regai nditsvage pen pana. Nditsvage calculator maiwe. Loka. Ndipo results epekutanga aya. Epekutanga Shero adya 10. Inini ndikadya 10. Manjenjenje naNati vadya 4. Shero adya 10. Loka adya 10. 10 Manjenjenje akadya chi? 4 Nati 4. All right, and then the next one? Manjenjenje 20.
Alright. 22 ipapo. 22. 22. Up, I remember it was 22. Oh, okay. Sorry, my mistake. Then Shero 14. Inini na Nati 15. And then iyi yekupedzisira yawinwa naLokai. Kukauya Nati. Yawinwa naNati. Yawinwa naNati kukatevera Loka. Kukatevera Shero. Kukazotevera Manjenjenje. So overall, guys, Zondo Eda say because apapanana number 1, number 2, number 3, number 4. 24, 25, 24. Comment section tibetserewo 19. Murukundinzwa here guys. Tandichitaura ndiri kuseri guys, sorry. Murukundinzwa? Takukunzwa. Mamusingandinzwi ndandichiti Because ndandichiti yekutanga kubaya kutsono kudai ndindaita number 1 ndaita 11 followed by number angane 10 yekutanga takatanga ndiloka 11 anditi then inini 10 manjenjenje naNati paita ma4 because zoretaura kuti paita tai manjenjenje naNati parere kutanga. And then round rate 2 Shero wanga uine 14. Lokadia 15. Manjenjenje 20. Nati 15. Oh, Manjenjenje 22. Sorry, Manjenjenje. Manjenjenje aita 22. And then per third round, aita number 1. Nati. Anditi. Pakuskupa paipai tanga tisingachaverengi manumbers tanga takungotarisa kuti muplate masarachi. And then aita number 2 ndiLoka, aita number 3 ndiShero, aita number 4 ndiManjenjenje. So if I'm adding up and then ndakuzotarisa third round, ndakutarisa number 1, number 2, number 3, our overall winner I would say is Loka. (22 plus 2 is 26). Pane issue yekuti first and second round Manjenjenje aita 26 points, but she was number 4. Shero haasisipo. Shero wadona. Mazvinzwisisa? Asobanzwa yekubheka mati. Ndati Manjenjenje mapamba pamaningirikini pama points she got 26, but on the third round she was number 4. Anditi Apana ndubonzwa mukuti chini? Shero hausikundinzwa? Haisikuzwika. I think network yangu kuno kuti yatona ndichichikuitika comment check network yangu because apa pamwe pacho yatodzima. This device ratodzima. I think network yangu yaita ma1. Asi isusu tiri kukunzwa. Kuna kuti madevice angu adona ndikuzwa kuti nei. Yanadona mubox umu. Ndiloka ndini ndadona. Manjenjenje madona kupifu. Manjenjenje ndiloka adona muchiripo wani. Ingati ndiLoka inga 1. Alright. ndiLoka.
Mazvimbira. I hope hamuite mudumbusi chero. I hope so too. Number 1 hanzi chiko, hanzi ndiani number 1. Hatitomboziva isu. Guys, I'm lost. Number 1 Nati. Number 2 Loka. Number 3. Number 1 Loka. Nati Loka. Let's see. I think it's good to choose number 1 pakati pa Loka na Natika. Ngavavhure 1 packet to determine kuti ndiani number 1 pakati pavo. Ina ndabasa razvo nyangwenikana number 4. I don't mind. Ticharidira sei packet. Endesai Natipi na uyu manjenjenje. Endesa Natipi na manjenje sorry chiyelele. Endesa Natipi na Loka ne 1 packet ku final. Gavaende ne 1 packet. Final. That's what I'm thinking. Alright, I'm thinking. Guys, sound yangu pane munhu angachiedza kundifonera and my sound has become low. Handizivi kuti ndoikwidza nepapi. Une ma-earphones. Ma-earphones here. Yeah. Bairira paniswa ma-earphones. Unyazotobaya kudai wobvisa kudai nyazobairira apa papafoni ma-earphones. Itaso o. Thank you. Pafoni yako kudai o. Then wobvisa kudai. Yeah, yaita. Yeah, I think my sound is back. Saka tiri kuenda ku final na Natipi na Komatso vava na Loka. Hanzvadzi yangu Matso. Hello, Morisei. Mushe. Right. Apa ndikona paita confusion. Maita Noodles 2-2. Yanga iri yekupedza. Saka tikadzokera pa last game rakaitwa rechingwa riyai. The more yawaidya chingwa faster, the more yawaikasira kuwina. Saka waisara nechishoma uchiindira mberi. Saka vatanga kudya vaya vakadya zvakawanda. But pa last result vatadza kupedza. Which means apedza Noodles ake aenda bishana kusvika apedza Noodles ake. But I think kuti munhu akatanga kupedza nateera nazoita 3rd naita 4th ndokunga ndo numbers acho anongori ipapo nekuti vangu vashandisa same quantity yema 60 by 2 noodles avo. But atanga kupedza ndiani nekuti tikaverenga kuti adya zvakati paraundi yakati anga achiita advantage yekukasira kuzopedza ese pamwe chete. Saka if we put it in that way, number 1 wedu anenge ari Nati. Number 1 anenge ari Nati, number 2 Loka, 3 Shero. Manje. But manje 3 Shero 4 Manjenje. The time yanga ichita vamwe yese. Ameno kana zvirizvo zviri kuona vamwe but anga achingori 2 noodles saka anga ari time yekupedza ese. Saka uya adya pekutanga akawanda but pa 3rd ne 4th round atadza kudi kuzoapedza ese anga ari muplate make. Ava vadya mashoma pa last and 3rd ngirikiri yacho vapkwasa kuzopedza which means ndo paadyirwa. Ameno guys muri kuzvionawo sei? Comment section please tell us. Adzoke manjenje pamwanda zvapani togona kuzongoti enderai but manjenje ane zvake zvada kutaura. I don't mind even ndikana number 4 hangu hazvina problem. But ndoza number 1 ndiani?
Inini I think mukoma matso vane point. Even pakumhanya paya handitika vanhu mukapinda muground ukatanga uri kumashure handitika ukazonotanga ndiwe kusvika kufinishing line ndiwe unenge wahwina. Hazvina basa kuti watanga uri kumashure. I think ndo zviri kuzama kutaurwa namukoma matso ameno kana ndiri right. Kuti kadai guys zvandiri kufunga hangu kuti tingoti determine kuti number 1 wacho ndiani. Nati iwewe vhura 1 packet rako. Uyoe loka uvhura 1 packet but disadvantage na loka ndekuti ako ma 69 handiti. Uyu anenge ane ma 60 chi ma 60. Modyikirana mese musina kubata zvataita pa last round up. Modyikana muromo wenyu toziva number 1 ndiani. Asife. Number 2 mozoiwa 3 ne 4 modyika futi mega muri 2. Number 4 is okay with me. Ndabo because akundifina ma uyu yacho ndabo number 4 ndotora number 4 wangu. Kana zvakadaro sisi Sheroka hapana chekuitira kana imi musingazoite because manumbers anenge agara aripo kudhara. Aripo kudhara saka I don't think izvozvo zvataurwa namukoma Ningirikini I think zvine point. Ameno kuna manjenjenje. Saka number 1 ndiani Ma? Lokana nati number 1 ndiani pakati penyu muri 2. Ndina TP angari number 1 pa third round. Na TP ndiye aita number 1. Loka angari pa number 2. Round na TP because anga apedza kudhara. Angatopedza ake kudhara. Guys, what I ndakuta final meaning kutra manjenjenje muri kuti no manjenjenje is automatically number 3 ndamupa portion because ndamtadi kupinda ndakuriyecha I think chijocha chine uyu saka ndakupinda indakuita number 4 uyu manjenjenje uita number 3 lokana na TP vurai mapacket modya futi totsvaga number 1. Are you guys still alright to eat another packet? Because anofina ma noodles, I know them. Inini ndikuriyeta because chinjata chine garlic saka mungu ndizandoriyeta. Ndikuti manjenjenje pama positions nekuti ina ndichakwanisa kuramba ndikudya like ndikutoriyeta right now. Saka inini ndakuswa pa portion yangu sezvo ndisingachakwanisi kudya rimwe izvozvizvi. Iwo waitora portion yangu number 3 ndienda pa number 4 unzisa. Ani ari kutora ine am lost. Ndandambobuda. Saka natipina uitipe one noodles toni. Takudya mamwe. Kana kuti aiwa manjenjenje. It's now a competition between Natipi and Loka. Iwewe you are falling under number 3. Shema ari kufola under number 4. Majimbo mamati. Mamusipa munazwa zvataura vamwe. Ngati team imi ndimi makupa ma numbers. Wamunofunga kuti number 1, number 2, number 3 ndiani papa? Makundiroverera pamuchinjikwa. Aiwa tiri kutaura nesa totaura imi amusipo dzatira kuvunza imama kuti akudya futi. Pamwe dai ndivataura kandiripo ndakopa. Zvetaura izvenyu imi. Don't no rewinder. Will you give me 2 minutes to rewind? Ndinzo kuti vamwe vatichi. No, whichever. Ma? Whichever. It's just for fun, my It's just for fun. Ndakubika sadza revana. Ndakubika sadza. Guys, Lokana na TP, are you still fine to eat another packet of noodles? Because anozvimbirisa and anosota. Inakagara apa. Ina handisi kuona pane problem hangu because Nati already isusu patazopinda Ningirikini mu 4th round ka Nati anga akatowina kudhara, that's why asina kupinda mu 4th round. True. Saka I think azvizoiti kuti aite futi yanga agara wina kudhara apedza ake. Saka namba yatonetse 3 and 4 ndo vangatokwanise kudya mamwe. Manje hatichina ma noodles.
Number 4 havachagoni kudya. Shero wacho hachagoni kudya. Saka guys, are we in agreement kuti our overall winner is Natipi? Shero? Yes. Shero anga modona. Yes. Shero? Yes. Are we in agreement kuti our overall winner is Natipi? Yes. Woo! My Nati, my winner! What is our prize? so Tell us, much. I've forgotten how much it is. Thank you guys. Anyway, apa mangwana ndiri kutomukira ubasa musikona ndakutotsimwira ndakagara pano. Good night. Thank you, Nati. Uri chigayo mwana wamai wangu. First prize, guys. Shero wacho ari kuita achidonha guys. I think network yake iri kumunetsa. Yes, zvako zvaita Natipi. Nati number 1. Thank you so much, guys. Many pasi guys, ndichi end all live like ndakutonzwa kuvaviwa guys.